Ndikoni muri kuntaura zvokuti anzi kai mufana wangu wapinda wapinda nguva mwana munotora memerero hapana kana memero yamunotaura lazima mufana wanzi 30 minutes ari papa blaza wakambobhabhatidza munhu yakawanda kureso iwe unenge uri panze ndikoni ndo zvataura mweya usabate jera dzvuku rega arondedzere kuti chii chaitika ari kutsika-tsika zvemukoma ndanzi nemweya mutsvene babhatidza munhu pakati kati pemvura handiti saka mukomana ndapinda nayo ndatuma kuti vapinde nayo saka dzingori alright vari kupi vanhu ivavo vawatuma navo 30 minutes chete wakomana manje mukaita senge muda kundiharasa inini zvinhu zvataurwa nemweya zvinhu handiti musaitenge munoda kundiharasa manapa ndakudza kuti mweya ndiwo wanditi babhatidza munhu akana achizva nguva yareba mudhikoni handiti zvenhingi zvimwe zvose zvemaprifonyongo zvese zvamuri kuita nhingi mudhikoni handichazodonamikira mitemo yemachechi inosiyana oma mutemo wemachechi unosiyana inini ndanzi babhatidza mwana nditi saka mukuona mwana 30 minutes chete aripi ndipe nguva 30 minutes chete mwana ari pasi pemvura 30 minutes mwana ari pasi pemvura mupenyu munhu ime musachema kuza mukutoita zvakuti zvinogona kuzouraya mwana zvamuri kuita handimuona munhu mupenyu wavanenguva yakaipasira mukati 30 minutes chete 30 minutes munhu ari pasi pemvura ndauti munyatsotaurira mati mwana wamaisa mumvura mane makore mangani mwana antiane anzi auya akanzi ane 12 years mwana pinda mvura ane 12 years anoita 30 minutes ari mvura 30 minutes ari mvura ndikoni makakwana here bhaibheri rinotaura kuti munhu kana achibhabhatidzwa nditi munhu ari kuzvarwa patsva zvichireva kuti munhu anotanga afa ozozvarwa patsva omuka kwete zvamuri kutaura imimi ndimi wata kutombobhabhatidza mukoma inini zvimwe zvose zvamudhikoni wenyu mudhikoni pinda mudhikoni tora mwana mudhikoni tora mwana mudhikoni tora mwana mira mubataiwa anotiza munhu tauro zvine musoro zvimwe ndingabvume but mumvura mwana munhu mukuru zvinouraya munhu